vanhu vekumusha kwangu ka serious mune hutsinye kutaura chokwadi chokwadi chaiko vanhu vekumusha kwangu mune hutsinye munozoti tine vanhu vekumusha kuno kuvakawanda vasingabatsire hama dzedu nawo ndakunzwisisa kuti nemhaka yei tisingabatsirani ndakaita video panapa ndichikuudzai kuti nyaya yemapepa aya ngatitaurei nechivanhu chedu nekuti nyaya iyi inonetsa munomu muri kuziva situation iri kuitika munomu what do you do munoenda kuyoutube kwangu mononyora nechirungu muri kundiona ndiri kutaura neshona ndiri kukutsanangurirai muvhidhiyo kuti ngatitaurei neshona munoenda mucomment section monobvunza nechirungu ezvinezvi ndii ndakunetswa manje nevanhu vemutema handiti saka mangwana ndikaona information ndokuudza here ndokubatsirai sei ndokubatsirai sei mukaona munhu achitaura zvinhu nechivanhu zviri kureva kuti ndezvenyu imimi chete imimi makuda kuzvitange munoziva munogona kutaura chirungu stereke makuenda kunonyora papeji pangu nechirungu muda kuti peji rangu muda kuti YouTube yangu ivharwe chii chakadaro munoitirei zvakadaro munoitirei zvakadaro serious handi saka muri kuona vanhu vazhinji vanozopesera va selfish and I think that's where I'm going after this ndakakuudzai musa in zvese zviripo zvese ndakupai ndaisa payoutube makuenda kunonyora yamunoziva kuti inoonekwa nemunhu wese ini ndaita vhidhiyo nechivanhu imi makuenda kunonyora nechirungu ezvinezvi ndii ndakuripotwa kuva kumapurisa emunomu ndii ndakuripotwa handina hangu chandinotya ndakaita content asi mhosva yangu yandiri kubatwa ndeyekukupai ruzivo kukupai chenjedzo ndo mhosva yangu saka kukupai kukubatsirai kuti tibatsirane mugare zvakanaka musapinde pamahwani ndo mhosva yangu unotoona mumwe munhu achienda kunoita dzveni rekutsanangura no problem no problem chandamukuudzai chekuti moving forward inini kuenda mberi hapana pandichatsvira nyaya dzisiri dzangu hapana pandichatsvira kukubatsirai hapana pandichatadza kugara zvakanaka pamusaka penyu ezvinezvi vari kudavadownloada vhidhiyo rangu variendesa kwavariendesa pamusaka penyu vhidhiyo rangu rakanyorwa nechishona rakaitwa nechishona imimi mucomment section wese akanyora mucomment section ndiri kubata sera koda akanyora mucomment section payoutube yangu nechirungu ndiri kubata vhidhiyo yako ndiri kubata zita rako ndiri kukubloka ndiri kuuya kuno kufacebook ndiri kukutsvaga futi ndiri kukubloka nekuti mune hutsinye kana vanhu vachitaura kuti mazimbabweans tine hutsinye tine hutsinye ndohutsinye hwekupedzesera ihwohwo kwakwe iwe kugona chirungu kundidarika kwakwe iwe kudzidza kundidarika stereki ini ndiri kuita kuti vanhu vasaone ndaisa information yese ndakubatsirai you know what izvazvo ndinese ndongoenda kana ndikaridileta kana ndikasaridileta kana ndikaedita vhidhiyo rangu ndakaita nechishona kana ndikapinda pamahwani ndapinda pamahwani pamusaka penyu asi moziva kuti moving forward aiwa ndakuita zvangu nemhuri yangu takaenda takaenda munemunhu nemhuri yake takaenda takaenda bozi utsinye wenyu ndewei munozviitirei muchizviitirei kana munhu akunyore akuitirei neshona auda kubatsira imimi vanonzwa shona ndikakumbira kuvanhu vese vanonditeera panapa kuti svondo rineri nditenderewo kuti nditaure neshona ndine nyaya dzandiri kutaura nehama dzangu ndaita vhidhiyo ndaenda kunoisira vamwe venyu kuyoutube vamwe venyu vakuenda mucomment section kunonyora nechirungu akanyora nechirungu kumavhidhiyo angu andakaita neshona ende anobvisa chirungu chako chese nekuti ndikatanga kutuma admin team yangu vari kuteerera vachikubloka left and right hauna changu chauchaona futi ezvinezvi ndiri kunetswa nevanhu vemunomu ivavo vanosunga vanhu ivavo nenyaya yevhidhiyo irororo havasi kukwanisa kurinzwa but vari kubata information yandakaiswa pamusaka pemacomments amakanyora mucomment section kana zvikanzi handina mhosva asi zvinonakidza here mhosva handina chakaipa chandakaita handina but ndiri kufira kukupa ichenjedzo ndiri kufira kuya pamuri pano ndichitaura pamusaka penyu kuti mubatsirike ende vazhinji venyu makabatsirika kana mukabatwa izvo hamuchasungwe asi nyaya yasarira kwandiri ukaona munhu wekumusha akaita seni ndichitaura nechishona nerurimi rwamai dzidzai kuti munhu ane zvaari kuviga ari kuprotekta imimi now you see kuti zvimwe zvinhu mimwe mikana sei ndichiti anoda kunzwa mukana uya ubhadhare kuseri inyaya yekuti ndikataura pano imi vanhu vekumusha ndimunoswera mandipinza bhizi futi andi muri kuona zvimwe zvinhu zvinokujambai zvakawanda kunze uku kune vanhu vari kuziva mikoti yakawanda asi nenyaya yekuti vanhu vekumusha zveshuwa tine hutsinye
tsitsi dzinopesera dzakutsitsirira. Handina hangu zvekutaura zvakawanda hama dzangu. Asi kana uchiziva kuti wakanyora anything pamavideo andakaita nechishona, wakanonyora kupeji kwangu nechirungu, ndinokumbirisa uende kunobvisa. Zvinozvi ndatori busy, manager wangu akutondidaidzira kumeeting. Ndatori busy kupinda busy nezvinhu zvandakaita kubatsira idzo tsitsi dzangu. Munhu wese abatsirika, vazhinji vabatsirika. Vacho vashoma ivavo vandandaisira kuti vabatsirike kuYouTube. Ndovakuenda unonyora mucomment section. Ini ndiri kutaura neshona. Vaye vemuno vakuverenga makomenti ari kutaurwa. Zvese zviri kubvunzwa nechirungu. Unondibvunza mubvunzo wechirungu ndichiita video neshona. Unondibvunza nechirungu iwe uchiona ndichitaura shona. Zvareva kuti zvandataura wazvinzwa. Asi unosarudza kundipindura nechirungu. Ini ndichitaura nechishona. Zvandiri kutaura uri kuzvinzwa. Ende munobvisa makomments yenyu makanyora nechirungu paYouTube pangu. Ndiri kukumbirisawo akawandisa. Vhidhiyo iro ranetsa rine makomments akawandisa. Ezvinezvi ndinda kuiswa paspotlight panapa. Ina ndina mari yekubhadhara kunetsana nevanhu vemunomu. Handidzikwanise. Mhosva yandakapara hapana. Asi kuti ndakangozivisawo. Kana iri mhosva mheno tinotangira ipopo magweta angu akudzifambira. Kana iri mhosva tinotangira ipapo. Asi zvinondikanganisa kugara. Munondicreatira ruvengo. Handikwanisi pa